muridzi wemombe akadaidza bvaenda kotora kuti ina ndii zvakafa zvega zvake zvinombira ropa kubva apa mukwasha wangu waiti kudhava adaro kubvaenda kuti apuwa bvaenda kuti wacheka-cheka kamhuruka yake abva ananika mombe yawo paipamoto kamhuruka imbwa dzinonza hwema sa murume abva adzokera kubhawa akabvaenda kohututa ari kutemba kuti nyama kumba yakapondwa aenda kuti mukadzi ndava kukurovera nyaya kuti wasiyirei mbwa iji yanyama mazvibata saka imbwa iyi yakaenda kukonzesa kuti iuraise hanzvadzi yangu iyi samurume akaenda kuti hasha kwabva atora mupini pakurowa hanzvadzi yangu pagutsi panatodonha ipapo asi ana kufira ipapo pakazoita vabatsiridzi vamwe vakazomhanyawo kuti tione wanga wachirima yanga iri nguva yazvizvo vavanhu vari kuita venda pro zvadaro wanga waripo vakomana vakazomhanya kuti onai paitwa mheri apa ndinozviona maitiro aita murume wapa anomira zvakanaka ikazaiti mhanye tienda kodini tonunudza obva atiteki nevanhu vainunudza vaya abva atora pfumo abva atora neseve teki komhanyisa futi chi apa handodziri kudini yakarara pasi zvimwe zvacho unengoyasa kuti unoti nenyasha dzamwari ndakamupiwa namwari mukadzi nendiri kudaro hameno kakusangana katakaita akanzwisisiki especially ndandiri kumboenda kuchechi kumadzibaba inini imi muchimbotitsanangurirawo tinyatsonzitainamata chiche madzibaba saka munoziva uchinge uchimboita zvemweya nei mweya munichiedza baba musachema pamusoro pemba hazvipinduri semunge munhu wabva kwatsika mutanda kutonyasa kupfugama nemabvi saka machallenges handina sponsor ndakamboitawo umwe band manager wangu ndati tibasa kuti andibatsirewo kuronga mashozi dzinopfuura zvekuti kana undidaidza ndikaita pa1 nzvimbo mangwana munonditsvaga kasikaperi but manager wacho ini ndaitoronga ndatoronga ye manager akuteerawo mashure mangu ndakaurayisa chii dai munhu ndakazodzoka mashure kati no zviri nani dai muridzi wekamhuru akati ngakafusirwe dai hanzvadzi yangu nhasi iripo inyaya inondirwadza ndikazvifungisisa ndikazvidzama zvinondirwadza saka ndo pandakazoemba rwizi airina muyambusaiwo rwizi airina muyambusaiwo rwizi airina muyambusaiwo rwizi mambouru rwizi jordan ndinoti zora yemurugari ani munozvisa takasara tikachema misodzi tichanosangana kokudenga kana ishe vatendera ndanda kuchemawo asi ndo chakanyatsa kuti ndinyore song iyo yarwizi saka ndakangochinja version amwanoti baba tiyambusei rwizi baba tiyambusei rwizi baba tiyambusei rwizi urwizi tiri kusangana muchirongwa chinonzi couples time nhasi ndina baba namai Sharara vari kumashure kwangu ava muri kuona ava Pastor Stephen Sharara and amai so tiri kwaodzi tatovashanyira pamba pavo kuti timbokurukura navo timbonzwa kuti vakawanana seiko vanhu ivava uye chii chavari kuita muupenyu kuti tidzidzewo zvimwe atitika chinhu chandaona chandatongodzidza ndichisvika panapa ndaona kuti vanhu ava vanodanana so ndo ngatipindei muchirongwa chedu zvakazara tinzwe hurukuro yese nekutsanangura kwose kwataita navo muzuva ranhasi. Fear not, sin not. Right, toti makadini ndiri kutaura nani muzuva ranhasi pano pachirongwa couples time. Ndiri kutaura nani nhasi pano? Mukutaura ani anonzi Stephen Sharara, uyu madzimai wangu. Ndiri kutaura nani apa? Taurisai tinzwa. Tivafire Eusi. Ndo mdzimai wa Stephen Sharara. Wow, wonderful. Right. Ndokumbira kukuchinja yo magariro enyuka. Ndoda kuti baba vaende kurudyi, mai vaende ku left. Zvakanaka. Tisati taenderera mberi nechirongwa chedu tinoda kutaura maringe newanano. Chirongwa chedu chinonzi couples time. Ndoda kuti muzive kuti sei ndakuchinjanisai kudai.
tadzosa mai kwavakabva. Mai vakabva kuleft, pambavhu yekuleft apo. Ndo pavakabva ipapapo, ndo pavanogara. Saka pese patinogara vanenge vari ikoko. Number 1. Baba, chimwe chikonzero chinoita kuti vaiswe kuright. Right hand ndo ruoko rune simba kupfura left. Variko zvavo vanoshandisa left but ipano nepapo. But pakusikwa kwevanhu vazhinji vakawanda right hand ndio ine simba. So zvinoreva kuti mai vari kuti garai kuku nokuti imimi ndimi mune simba. Saka ndimi mukuru uye ndiri kuvimba nemi kuti kana hondo ikatanga ndine ruoko rwangu rwuri uku rune simba rwuri. Right, saka ndoda kuziva kuti anonzi Stephen Sharara akawana gore ripi. Hatisuda kunzwa background yemakuriro, toda kutangira pakuwanana apa. Right, anonzi Stephen Sharara akawana AOC Triafire mugore ra 2017. 2017. Yes. Now taamuna 2025. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 80 good years. Wow. Izvi zvinofadza izvi, ndiye Mwari. So Mwari akakuropafadzai nevana vangani pa 8 years idzi? Tine 1. Okay. Upenyu hwakaoma ngao. Saka hatifaniri kumhanya unga makonzo. Woyo. Saka vari kuita vachilimitwa nenyaya takuti tachichuna budget inenge isiri kubalanza. Inenge isiri kubalanza. Right. Amai, makawananira nekupi kona baba? Penalonga Pamuchena. Ndo kumusha kwenyu? Hai. Kwangu kubasa kwa baba. Kubasa kwa baba. Baba venyu ndo kwavaishanda? Pamutare board papers. Wonderful. Saka maigara kubasa kwa baba? Saka idzi dzakasvikawo ikweyo. Tibozwa mai. Vakasvika ikoko. Vachibva madhumana. Vakaonanira nepapi chaipo? Pamuchena pamashopsi patsvaraya. Ndo pamakati gugago kusangana? Yeah. Imi maamuchiitawo zvamuri kuita? Imbotitsanangurirai kuti chii chakaitika musi wacho iwoyo. Musi wacho ndaitobvawo kubasa kwangu ndichitoenda muchechi. Chibva ndatodhumanawo navo. Vachibva vatondipazisa ndichibva ndatoamhoresawo kubva vatoti makawanikwa here, ndikati kwete. Zvikanzi zvinoita here kuti tifambidzana. Ndikati kana musina mhuri yenyu hapana chinoramba. Ndo matangira takaita, ndikati inini ndakasununguka kuti munhu anondida anouya kuvabereki wangu kuitira kuti zvijeke, nekuti upenyu hwamazuva ano hauna kunyatsoti twasa. Saka vakasvika mukuzoya kuvabereki, kobva tatotanga kufambidzana kusvika tizotorana. Baba, saka hazvina kukunetsa ika? Zvina basa kuti zvimwe zvacho unenge yasa kuti unoti nenyasha dzaMwari ndakamupiwa naMwari mukadzi. Okay. Nendiri kudaro. Ameno kakusangana katakaita akanzwisisiki. Especially ndandi kumboenda kuchechi kumadzibaba inini. Imi muchimbotitsanangurirawo tinyatsonzwisisa. Ndainamata chichema dzibaba. Saka munoziva uchinge uchimboita zvemweya nei. Mweya wangu nichiedza kuti baba musachema pamusoro pemba baba. Imba yanyu iri kudini? Iri kuuya chaiyo yamakasikirwa naMwari. Saka inini akandiwanawo mukadzi uyu, ndakamuwanawo. Ndandinowana wangu wairi. Saka zvadaro ndikati shamwari inini nditsvaga munhu ari straight, handidi magweja. Akadzi azhinji vanonyengedzeka nezvakasiyana-siyana. Inini handina mota, handina mari, but chendinoda munhu wekugara naye achizochengeta vanhu vangu tu. Neni wacho newe wacho. Zvakanaka. Anotida musi wacho. Tatombonetsana ndikakumbira nhamba dzake dzefoni. Akazondipa after saikunzwisisana uku. Abva anozondipa saka tatautaura paWhatsApp. Saka une shamwari ndogara paWhatsApp maizera. Kusvika mukadzi azoti iwo nandidi hangu munhu ane mhuri yake kuti mhuri ndikutaura zizvo kuti vana. Akati uinewo mukadzi
nokuti ndozoenda pachipiri kana uine mukadzi nenatifambidzana 1 2 handi munhu anomwa chidoro hazvidi chidhakwa handi munhu anobhema foya handizvidi nakaa zvakanaka inini hazvese zvezvandiitei vatasvika pakuzoti mukufamba kwenguva tazowirirana tawirirana kudaro ndakasvika pakuti zvishuwa zvaataroti vakati ndibude pachena pambereke ndakabuda pachena kuti zvishuwa ndini ndikatombonzi auna umwe mukadzi ngati handina nditori izvizvi apa maamusati mwatombotorana tasatiba mukuzotorana kwatakazoitawo apa takazonge pakuzofambidzana naana tezvara zvakanaka yes takaenda kumusha tikatoitawo chivanhu zvinoitiwa ipapo kusvika pari nhasi tabva tazobarawo kwemwana kedu 2018 anonzi batsirai the ladio kagredi 1 ndo mamiriro amboita mukomana here kana musikana mukomana okay yes alright saka vakuru vari kupia vana vemakamboita tour one wacho ari panapa number 2 wekutanga akawanikwa okay musikana ndine vana 3 chete palife yangu yese handina mwana umwe uri musango anambobvira ndambudisa vana vavanhu pamuviri kuti ndizonzi mwana ngewako handina ndine 3 paupenyu hwangu hwese wow alright saka vekutanga vamamwina vana musikana ndiye muhombe umwe wacho vasikana vese vari 2 vese vasikana saka vanhu ndo vakasvika nekuzvivharisa nekuita mukomana akabva apedza bhora kugadzira pusha chibabaka akabva akafara nanasi mumba munotukanwa tinombotsamwisanawo ndotaimba panombo ndikati dhuu nivona kuti mwasvika nyamboda ndikanyatsamwa zvakadii ndikangotarisa kamwana ndikatarisa mukadzi kuti ndisatana anga apinda kabva ndatodhirita anogona kusara akatsamwa nokuswera the whole day kana kuti 2 days akatsamwa ine ndatozvibvisa panjiru pamwe namwari wangu mupenyu kozi ndonamata kazhinji ndo zvinoita vanhu vechirume asi madzimai pakusikwa kwavo chaiko vanotozoda inonzi counseling nedzidziso yakasimba yemazuva ose isusu kwedu kuchechi tinowanza maprograms kumadzimai too much inini pamwe pacho ndogona kutorovha like izvezvi nhasi isandeka ndiri kubvawo chechika but vana mai vakaenda friday vanga vaine yatinoti prayer retreat vachinamata vachidurura upenyu vachiita sei vachitaura vachireurana vari vega ikoko vachiita sei tozara tosvika zvedu but hatisi kuti tese ngatisanamata tonamata tese but tinovawanzira zvekuita tinozviziva kuti madzimai anokurumidza kubatira moto ungava uri negative kana kuti uri positive ndo saka mai sharara ndo zvavanoitaira ngatimbonzwa iyo munogarisana sei nababa pane munombosungirirana here kwete zvakanyanya stereki aiwa ndikangokumbukawo ina ndokunotadza kutora kana awa ndiendato kazhinji ndowanzotaura chandiye ndisingani ndotobuda pachena ipapo ndosiyana nazvo ndotokuonesa kuti izvi zvakanakira izvi zvakashatira izvi chandiye ndichizviitira kuti kana kuti ndikawana ndako kutsiura nekupopota ndiye ndichida kutopedza hasha dzangu kuitira kuti imi muri vatungamiriri vechechi hamufaniri kuita izvi kuitira kuti waidzigogona kuteverai wow alright mune zvigaro kuchechi mabva mandifungisa umwe akambondidzidzisa achiti marriage inonzi communication trust and love 3 words idzodzo communication trust and love so ndafara kuti yenyu yakatanga neizvozvo makatanga necommunication makatanga nekutaurirana shamwari ndoda zvakati ina handidi zvakati ende ndo inonzi marriage communication inobuilda trust trust inobuilda love so mazuva anayo vazhinji kunyanyanya vechidiki vari kuroorana vari kuzviisa zvinhu zvitatu izvozvo but vari kuita vice versa vari kuti love trust and communication saka tikadaro tinei tatobika mbodza nokuti tatanga nekudanana stereki vanotanga nekupengesana vachitodanana but hapana ataziya umwe nekuti hapana communication hapana atavimba neumwe nekuti hapana chicommunication muri kuona pavanozotanga kuzivana
because love ikatangwa pasina communication inobuildawo futi trust. Muruzona ikangotangwa futi pasina communication vanhu vanopengesana ndobva vatrustana. Pavanozotaurirana umwe akumuudza pachena kuti ndagara ndandisingatobudi ndo pamunozoona umwe achinzi akazvisungirira umwe akazoita so I'm happy kuti marriage yenyu yakatanga zvakanaka ende iri kuflowa zvakanaka uye muri vanhu vanoda Mwari, vanoziva Mwari uye vanotya Mwari. So pane chimwe here chamungada alright ngatimbochitarisai pakuti muupenyu muri kuiteiko kuti murarame nemhuri. Life yetiri kushandira nayo mazuva anaya inini ndiri munhu anoita mabasa akawanda wanda. Ndoti one ndinogadzira mabhatiri akafa ese anoraswa waiti yasote. Two ndinoita zvekugera professional baba. Three basa randinyatsoti ndo chipo chandakapona Mwari. Ndiri munhu anoimba ndinoridza magitari nekuimba gospel. Right. Toda kuuya ipapo pakuimba ipapapo. Munoimba mwati munoimba gospel. Makatanga rini nhau dzekuimba idzi? Tingati pamatangira angu ndakatotanga ndichaenda kuchikoro. Ndandichitori mafana mazuva acho madhara aitombonetsana nini magara neachitoripo tichienda kuchikoro. Zvaitochaisa chisatwaini dzehowe dzedzi but wakapedzisira unoti munhu zvaanenge ari kuti pamwe ndo zvinoafi kuita chikoro chake. Ndaipasa kudarika nhongo vasingaridzi magitari acho ini chiridza magitari achipwanywa pakuiga pasi pehosi kana uradzika mudara remagwere magitari aya ndichitanga nazvo zviya vabereki vasipesi no nyaya irapa munhu kuchikoro akugona wani kutodarika vanhu vasikaridzi vacho ngatingosiyei pamwe chipo chaakaponani naMwari. Kusvika nhasi vabereki vangu vakutozvifarira saka kuzotanga kuti ndizorekodha music 2017 kana ndisi kukanganisa ndizvozvo ndine album rangu ranzi Anza ndio ndakarekodha 2017. 2018 ndakabva ndajamba ndazorekodha anonzi Hapana Favor 2019 rinakarwizi so right. Madamba refu mataura maviri so far anditi? Right. Kune ari kuda kutsvaga music yenyu iri kuwanikwa here paYouTube? Music yangu paYouTube iripo. Mukaenda paYouTube munongonyora kuti Stephen Sharara songs kana ngonyora kuti gospel songs paYouTube Stephen Sharara. And then ndine kamwe kakoleka kandakamboita kamwe kawitness kandamboita mashurum pauti album rekutanga rina masongs anondionona singaiti handisadarisa paYouTube ndakaenda kuisa rekutanga. Izvozvi ndine imwe song yandakaita naEodo Divo Kanjanda inonzi Majabule haisati yaitopinda saka ndingotarisa kuti izvozvi zvika pasina zvemazuva inenge yatopo yese neyekudhara yacho album yekudhara asi rechipiri ra2019 riripo na Hapana Favor ana kunonga sembwa ana question mark ndio inonzi mubvunzo ana mweya wangu ndidayirei ana rwizi zvingoenda zvakadaro nana muchauya rini ndo ari 7 matracks aripo ndo panew album ya2019. Yes. Pane song yandinofarira pamasongs yenyu ese inonzi Rwizi. Chimbondipayo song, chimbondiimbirayo. What? Mwari wandiyambutsayo Rwizi, Mwari wandiyambutsayo Rwizi, Mwari wandiyambutsayo Rwizi, mambo Rwizi Jordan kana ndasvika paRwizi pazambuko rinonzi rufu, Mwari wandiyambutsayo Rwizi Rwizi Jordan.
Baba Sharara. Yes. Song iyoyi vanhu vakawanda vanoiziva handitika nokuti isong yagara iripo kudhara vanhu vachiiziva kubva kumahimhim what but mune kamwe kamuitiro kamakaita I don't know munganyatsonditsanangurira here kuti chii chakaitika because ini ndinoiisa parepeat ndichiridza kumba because ine zvayakatakura yasiyana. Vakawanda vakaiimba kana tikaenda paYouTube tinotozwa vakawanda tichitodziwana dzakawanda but yenyu manje ndikada kuiplaya so pamwe pacho ndinopedzisira ndakupinda mumweya kana kutona mukatitsanangurira kuti chii chaizvo chakaitika pamakanyora iyo so zvandakaita. Vanhu vazhinji ukataura kuti ndarota chinhu chakati havabhilive havagashiri havana kutenda sekwaita wavatendi vekudhara. Saka mazuva anaya chimwe chinonzi kutenda chinhu chinobva pakuti iwewe kana uchitenda kutenda kunounza chinhu chatinotenda chisikaonekwi chichigadzira chinhu chinoonekwa machibata takupinda mubhaibheri. Inini ndakaenda kuorota somwe ndiri kuimba ndadaro ndakabva ndaenda kuti zvakatibata ndikambotaura nemudzimai ndiri kuorota somwe yakati akazviti handingotiwo semunhu munotungamira chechi kati inini manje nyaya iripo ndeyekuti ndarota mukadzi akati semunhu unotungamira chechi zvinogona kuwanika asi zvine effect yazvakandiitisa pakuti ndizoimba. Handodzi yangu yakaenda kuti murume waita zvekudhakwa akabva aenda kuti abva akadhakwa pane kamhuruka katsikwa nemombe nemotikari kamhuruke mombe machibata. Saka zvadaro muridzi wemombe akadaidza abva aenda kotora kuti inandii zvakafa zvega zvaiti zvinambura ropa kubva apa mukwasha wangu waiti zvekudhakwa adaro kubva aenda kuti apuwa abva aenda kuti wacheka kamhuruka yake abva ananika mombe yawo pai pamoto kamhuruka imbwa dzinonza hwema. Saka murume abva adzokera kubhawa akabva aenda kohututa ari kutemba kuti nyama kumba yakapondwa tetezi vakabva vati semakumusha munongoziva kuti madhoo acho makichena haasiyesa anyasa ari perfect. Imbwa yakadza hwema abva aenda kotsitsaura dhoo kubva yachi nyama yakamhuruka yake maibata kamhuruka yakahiwa tete wari kubva pachibhurani vakaenda kudhomana murume akutodzingirana nembwa. Murume achiti iwo senyama ichidini chihiwa sei akati ndatoenda pabhura ndaenda kusena ngovhara ndopakatanga mahwani. Murume akubva aenda kuti mukadzi ndakutokurovera nyaya kuti wasiyirei mbwa idya nyama mazvibata. Saka imbwa iyi yakaenda kukonzesa kuti iuraise hanzvadzi yangu iyi. Samurume akaenda kuti hasha kwabva atora mupini pakurova hanzvadzi yangu pagutsi panatodonha ipapo asi haana kufira ipapo. Pakazoita vabatsiridzi vamwe vakazomhanyawo kuti tione wanga wachirima yanga iri nguva yazvizvo vanhu vari kuita venda prom zvadaro wanga waripo vakomana vakazomhanya kuti onai paitwa mhera apa ndinongozviona maitiro aita murume wapa anomira zvakanaka ikazaiti mhanye tienda kodini tonunudza vati teki nevanhu vainunudza vaya abva atora pfumo abva atora neseve teki komhanyisa futi chi apa handonziri kudini yakarara pasi kuchamuka ichagona. Head mistress wematafadza primary school Wetlands wakada kuti vaende kuti amanazvo abvanze nawo futi naye murume waya. Saka ndinoona kuti hamene kuti mhepo rudzi yakafamba inini ndo zvakazondirwadzisa pakupedzisira kwesongwi ndakazoimbira sesongo kuti Mwari neniwo tiyambutsewo chii. Ndakanzwa pane imwe pati yamunoti Irene wacho iyo ndiye akaroverwa nyama yakamhuru yapuhwa mahara nemuridzi wemombe kunzi atora henyu maende kuuya ndo yakaurayisa chii. Dai munhu ndakazodzoka mashure kati no zviri nani dai muridzi wekamhuru akati kakafusirwa dai hanzvadzi yangu nhasi iripo. Inyaya inondirwadza ndikazvifungisisa ndikazvidzama zvinondirwadza. Saka ndo pandakazoemba rwizi Irene muyambutsewo rwizi Irene muyambutsewo rwizi Irene muyambutsewo rwizi mambo uru rwizi Jordan zvinotizora murugare animozviziva takasara tikachema misodzi tichanosangana kudenga kana Ishe vatendera. Ndanda kuchemawo asi ndo chakanyatsa kuti ndinyore song iyo yarwizi. Saka ndangochinja version vanoti baba
babati yangu say Rwizi, babati yangu say Rwizi, babati yangu say Rwizi, Rwizi. Ndakabva ndachinja vision vandaisa yangu yandakarotiswa muhope ndiyo ndakaisa. Hey, story yacho yandibata inosiririsa ende semunhu akateerera song yacho ndabva ndawedzera mandichaja ndakundodzoka ndichiridza ende kunopera chirongwa chino tichaisa song iyoyo kuitira kuti vari kuteerera chirongwa chino ichi vanzwe song yatiri kutaura nezvayo. So hanzvadzi yenyu yakashayika gore ripi Irene? Gore ripi 2020 manje apa okay 2020 exactly not 2019 pandakaenda kuinterview 2019 ndo pakabuda album 2019 ndo pakabuda album ndakanda toisa Rwizi ndizvozvo saka akashayika 2018 end of 2018 okay nearly nguva dzemawinterplow kwauda kumapangu preparations ekuda kuti alright 2018 in 2019 ndo pandakazorowa so okay right. Vari kuteerera mhuri yeZimbabwe ndokukurudzirai kuti mumboteerera chimbo ichocho Rwizi achina kumira mushe zvachose. Right, isong inobata. Right. Handei pacollab takabva kuita collab collab iyi inonzi Majabule naElder Diva Kanjanda. Aiwa ngarangu nokubhigazi nenyaya yekuti takapobva kumashure muri kurovana maiwe muchirova museo but ndara yaona wakazondijuma cho chakazoti ubvo futi kumuseo vakandikopera museo unotirwadza anodasimba usimba wangu uyu ndakabereka ndega wanasikana uyu ndakayarutsa waiwe usipo iwe ndiri ndega namaiwe ndozviziva hangu kuti ndoziva dai ndakaita serious nemuseve ndakaenda nenyika asi ndaisazodzoka manje kudai so pamwe musiri kutondiona pana ende pamwe ndingadai ndakafa Mwari wakangonaka saka ndakaisa pachikero ndakatangira baba Harare kuona ndakazoona baba Harare anditevedzerawo saka kwasara japreza namacheso mukona macheso akutoridza gospel asara netujezi kufa anotoimba Mwari ari kumuseve ikoko achingoti Mwari wakudenga Mwari wow. So tinokutendai baba namai Sharara vanhu vazvinzwa kunowanikwa somwe ndikutaura nezvayo ndatata kutojambira Majabule matadza zvenyu kundibvunzurudza ayo ndandichida kuti mutange matsanangura kuti ndizonzwa rachirega indibve ndatobvunza kuti Majabule chirudzi Majabule toti inini ndakariita kuti izita randakamikisa Shona nendevere okay kumandevere vati kujabula sejabula kufara handizvo isisu ndakaenda kuti Majabule munhu ndakabva ndaenda munhu anofarisa asingazivi pekuguma mafariro okay Majabule mazvibata ndakati zvonendedherira ndiwe futi wezondokaureisa futi Samson usinye hwako wakambobve papi kupandukirawo neniwo hama yako Majabule dzoka muna ishe tinamati Majabule anokubvumira kuti ngatinamate murodhi muchienda kuchechi tatopfeka masuti edu takuenda kuchechi but hateeri munhu anofarisa
ukaenda panorwiwa anenge achipururudza kuti varume vachekane, ukanzi pabatikana nechikomba iye ari kupururudza majabule, apa imba anosiya, haana imba yake chaiyo. Kuna baba Nhingi, kuna baba John, anotora oita wavo, akaenda kuna baba mixa dzimba dzevanhu, kusa dzimba dzevanhu. Saka mafambiro amajabule iwe ndatidzoka kunesha uya tinamati avariko vanhu vakadaro variko sona nenini weni ndakutsiura shamwari usadaro kwati sona neni ndikanda kutsiura majabule usadaro akuti newe teki waziti wazvitaurire chii saka ndoti iwo ndakakutsiura hama yangu majabule saka iwoti teki nenini unomborwei uya tinamati ndo unopedza zvese ndo yangaizama kuda kubhiudha kutsanangurira vamwe kana paine vamwe ana majabule wapuye ndoziva but vamwe vanoitamba vachinakirwa nayo ndakaisa kukarumba kuti vana majabule vafarire pakuti vachifara vachiziva kuti majabule vasikazii vana majabule vavo right. Machallenges amunosangana navo munyaya dzekuimba ndeapi? Ipapo pakashata munhu wamwari because ndine machallenges ekuti one ndine album yakaita naBlessings Shumba izvozvo iri kustudio ndakaita maposta acho ese ndakabhadhara pakashota mari inokwanisa kuti $100 kuti album ribude saka 100 hani kuti inoibatikibwa but ndine mhuri ndiri kuroja ndine mwana wachikoro pamba pavada kuhiwa zvakasiyana-siyana zvinongosangana nemiedzo pamari saka ndaikumbira dai mwari wekudenga achindinzwa chete zvamwari zvinoita lolo hazvipinduri semunge munhu wabva kwatsika mutanda kutonyasa kupfugama nemabvi saka machallenges handina sponsor ndakamboitawo umwe band manager wangu ndati tibatsira kuti andibatsire kuronga mashows dzinopura zvekuti kana kundidaidza ndikaenda pa1 nzvimbo mangwana munonditsvaga kasikaperi but manager wacho ini ndaitoronga vandatoronga iye manager akuteerera mashure mangu kuda panoida zvimari pabeada mari chete zvaanongoona ngai manager mari angasandipi mukana wekuti anditsvagirawo mashows nekusocializa nevanhu kuti tione mararamiro. Regai ndibve ndakupai advice izvozvi chimbomirai zvamanager itombomirai manager ngaazouya zvinhu zvakuflowa. Hatina mamanager muZimbabwe, masponsors hatina, handitika. Saka ndoda kutoti number 1 tarisai kuna Mwari. Mwari anogona kumutsa munhu ipo panapa painterview inoi anokuti ndakukubatsirai musimuke then zvadaro mosimuka mozoemploya munhu wamunozopa basa for now takazvizama ini munozviziva ndakatangana ndikamboita naAchford Mugadza ngari muno muticha uya tikaita nana Hongwe Stars tikaita nana Hosaya Chipanga kwese takaenda ikoko ndakatomboona Blessings Shumba guwa yakareba I'm a pastor enough panapa but challenge yatiri kuita izvozvi hatina vanhu ngabve kuna Mwari munhu yeye kana amutswa naMwari yes tomugamuchira toshanda naye but zvizvi ngatimbovimba naMwari mongotarisa kuna Mwari. Mwari anozviita kuti zviite tofugama Mwari anozviita kuti zviite so tozviziva ndohondo huru iripo parwendo rwemimhanzi. Imwe challenge right kumba kune challenge here namai panyaya yemusic? Kuna inyaya yekuti munozati kana tichikutanga music mukadzi anomboita zvishora kana zvedzikisira mukadzi wangu pari zvinezvika kuti music yangu yase kupinda munzeve make akatoridza Mathias Mary asi dzangu anodzidaka apo naapo anomboridza but pane dzimwe dzandaimboridza ndichiita masingo nevamwe handisati ndakuridza mugospel haadi kudzidzwa kosi album rekutanga iri harina amwe masongsiwo andakaemba sati atise ane amwe anotsara naadi kumanza asi haanonyanya kuwenga ndakamboita zvekupolitics zviya ndiri mupolitician asi ndakazozvitsveta nokuti ndakabva ndatendokura kana Mwari zvachose hachadi kunzwa inonzi politics paupenyu wangu ndakuda kumira nechinhu 1 saka ndo mamwe masongs aanotsara saka inini ndakaita read nemumasongs angu ese saka handizozivi kuti iri kuteera iriita next ndianamboita uri museve here kuti yangaita achiri kuti zvepolitics here kuti ndichi saka iye akazwa izvo anobobvisa but music yangu anoenda zvisingaiti.
anodzida kutsigira pane munoziva kuti muchironga chinhu muri mumba sababa mai vakatsigira kuti yes hande zvinokupai power ende chinhu ichocho chinobudirira kwakuya chinhu chekuti mukaronga munozwa kuti panapa ndiri kuenda ndega panapa ndiri ngoshingirira ameno chero zvaita right vanotsigira here mai basa rangu rekuimba anoritsigira zvingaiti anotokurudzira but chiri kunetsa manjinya kuti hatina finance inotiita kuti ine mberi asi kutsigira handirambidzi zvekuimba handirambidzi kana iye nditone pavhidhio rarwizi payoutube tikarikanda izvozvo asati arisa here sokuti atangoti akatimbozvihenga tizozvimboitaka 1 atoripo ndokuti anozvida dai anga asikazvidi asipo atoripo iye nefamily yese kasipo kamwana kadiki akamafana ndo kakasati kanyasa kukurawo zvako asi aripo pavhidhio iroro rarwizi ndo yatakwanisa kuti tidi amai takapiwa henga asati apedza kwadini kwaita asi hamiziki anoisapota ndosimbodaidza mumwe ndodaidzo ndichiva timupawo kamari kacho kuti aona ndabvaona zvezvi ndapuwa izvi saka haangambotadzi kuti zvinomupa mari yakuti ari obva atinge zvisaita ndapanzwa ngatiuyei pakuti kuimba vanoimba here maisharara vanoimba maiwe mwana waJoseph twafire nokuimba musha ndi hoyo musha imi ndo baba venyu Joseph ndo last born yemba mwana baba wanyu Joseph tiwafire yowe ai saka okay saka munoimba sa Joseph family yese inaimba pane song ya Joseph chakazito ndimujume inyaya ya Joseph Jofire pane here yamunoziva here yamunogona kutedzera izvozvo ya Joseph tivafire imi mai hoyo musha ndiri washi munogona kumboimba apo neapo pane yamakadherera here kuti ndogona kuimba zvichita zvokujumura ndinonyanya kufarira yakutanzi uya Jehovah uya baba Mwari we uya Mwari we baba yelele bvarwa magitara kuti Jesu ishe mupenyu hakuna chanengacha akatipa upenyu shoko dzese dzinopera yelele soko inondidzamira ende yakandirwadza ndo Joseph Twafire ndikabamba ndakuzobva pandikazodzvambura kumba kwavo ndane kamwe kamugano karespect kanangu ndiyakandinechikozosaya nebhebhi manje right muromo ngauende pane umwe muromo oyo wonderful right right pane song ya Joseph Twafire inonzi mukadzi weshunemi ndinomboteerera dzakawanda oyo mukadzi weshunemi oyo what anoimba muchinda chii chiri kuitika mazuva ano ari kutonga anyarara chii ane mhare imwe yakabva kubuda ane kamwana kake kamusikana ereza futi kutodza mai acho anoimba nemukadzi wavo but kamwana ikako tadzifambira nyaya dzacho kakombwa seri neseri baba uku mai uku mwana kakati painterview paNational FM hapana kana wiki hapasi baku kana wiki kana 2 weeks hapasi 1 week and a half asazokwana kakati paNational FM okay right muri yeZimbabwe kune vose vakateerera dzimbo dzese dzanga dzichitaurwa navasharara kusanganisira vhidhio rarwizi vhidhio rino tatorisa mushure tatombomira kuriuploada kuti timbokanda saka endai paYouTube channel yavo yakanzi Stephen Sharara Songs zvese zvavapo music dzese majabule munoiwana yavapo yatakaita navo yakanzi featuring Elder David Kanjanda vhidhio resong inonzi Rwizi nemamwe masongs akawanda anenge aripo paYouTube channel yavo so
ngatiendei tasvika ipapo tondobaya pakanzi subscribe, totena notification bell, tolike nekushare mavideos avo kuti zviite zvakanaka. Zvimwe zvese tinobatsirana, but ndiri kukumbirisawo kuti tisubscribe kuti zviite zvakanaka, varambe vachibuditsa, varambe vachiita zvivarerukire. Kana munhu asubscribe, munoziva kana munhu achishumira basa raMwari gospel iyi zvinongofambidzana nemari. Ndosaka muchiona kuti Judas Iscariot nyangwe aipota achiba zvake, asi paaifamba naJesu paipa anga ari mubati wehomwe yeyi yemari. Kureva kuti panoparidzwa, panoitwa basa raMwari panodiwa mari. Munhu haadyi mweya, haafambi nemweya, haarari pamweya. Unoda kuenda kune dzimwe nzvimbo kooridza. Izvozvi kana munhu achikutanga, sezvizvi challenge iripo ndeyekuti kuronga show chaicho inoda mari. Paitwe maposters, paitwe mainstruments, and so zvese izvozvo tiri kutaura mari. Pasina mari, we are talking nothing. Hapana chatiri kutaura. So tiri kutaura kuti isusu instead yekuti tisendere vasharara mari, ndokumbirawo subscribe haibhadharwi. Kungotokonya pazasi pevidhio rino pakanzi subscribe apo, wobaya ipapo, pane ka notification bell kanobuda ipapo, wobva wakabaya zvakare, wolaika, woshare, wokomendawo vidhio iro riri kuti rifambe, kuti zviite zvakadini zvakanaka. Saka tiri kutaura kuti handei paYouTube channel yawo yakanzi Steven Sharara Songs. Steven Sharara, kuti zvikuitire nyore, unogona kunyora zita resong, unogona kunyora kuti Rwizi. Pana favor kuti kunonga sembwa mweya wangu. Kozoita pane imwe yandakaita futi mufana anonzi Kawasukwa Dick Master J. Anoti pari kanonzi Nyasha Dzedenga. Kanondidzamira futi ndo kakabva kuterwa necollab yatakaita futi naElder Diva. Okay. Saka ndiri kuti inini kuti zviite nyore, unozowana mamwe masongs, nyora kuti Rwizi, Steven Sharara Songs. Ndakudzokorora, nyora kuti Rwizi, Steven Sharara Songs. Unobva waenda exactly pa channel yawo, wobva wateerera, wosubscribe kuti Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Chimbosiyirai vatsigiri venyu masoko ekungoblessa, mwati muri mufundisi. Just 2 words dzekungowati God bless you. Toziva kuti mufundisi anoreleasa mablessings kuvanhu. Isusu tiri maChristians, tinotenda kuna Jesu Kristu, tinoziva kuti tine inonzi parental blessing, ropafadzo remubereki. Tinoziva kuti tine inonzi pastors blessings, inobva pana mufundisi vedu. Just kungotaura, hapana chinobatika, asi kungotaura ikoko kune zvakunoita kuvanhu. Right, muri Zimbabwe nevari kumativi mana vese venyika, vari kunze kwenyika, ndinoda kutenda kuti Mwari akuitire nyasha kuti muti turopafadzewo nekusubscribe. Mafanizi angu ndoti mboseka wazvo wozi hatasi kuseka saka akoda kuti mbosakaisa ameno zvekutaura mbosubscribe. Saka ndakufara hangu hava kufara. Right, saka ndoti God bless you, mutibatsiro kuti tishumire nekuenda mberi neshoko raMwari. Munhu wese mukaona pane zita raJesu pese panopenya, ruoko rwaJesu parunobata pese, kana unyari kwauri zvinoreva kuti wadayirwa. Saka iwe ukazviita wega uri pauripa, usafungoti handina kuonekwa naSteven Sharara. Ita uri kana mumba mako kana kuti mugumbezi, Mwari anenge atosvika pauri. In the name of Jesus Christ. Amen. Kana muchida tikuparidzirei nechirungu kana pamunoda chero zvese tinozvikwanisa zviita. Tiri kuita izvo chiwanu zvacho zviripo. Unotenda. Ipawo thanks kunyika. Ndinotenda mhuri yeZimbabwe nekuteerera mashoko makuru iwa yatati tichitsanangura. Tiri mafundisi vanoda kupakurirwa nzira dzeupenyu, munouya tinokupakurirai. Tinotenda. Thank you very much. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata, Otende, Otende, Utindi TV yaba ganjanda, uyai kane muone eutaka njanda waya.
waita mukurumbira neutindi TV amakankomana weta makumbozopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza neterevhizheni utende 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 baba nesuwo tasimuka tarirai